Mastermind on the track. Yo Carl, move it. Anika Lendi, boss. Yo boss shaYz. Team master wakwa Sawela. Musatira shawo, asharuka woye. Inga wani njekwe takaisa pasi. Ndimu munoziva pato wata. Ndimu munoziva tato pata. Kwana jatino dzaFerah. Tino simbiswa ne MaNdau kwa tino ba. Tivo vanoziva kwa tino dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwa tino ba. Wana jatino dzaFerah. Tino simbiswa ne MaNdau kwa tino ba. Tivo vanoziva kwa tino dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwa tino ba. Tiri kuti Mbira nyaya dzacho. Kingive MaNdau ndi munhu wacho. Kwedu kuchaura toti kupuya. Kuchamba tinoti kutamuka. Wone kusana kwe mtauro. Vana vekanyi ndau yakuzokupuyirai. Kuti pamakandika dzapaya. Ekuno kutoropa vari kuona moto. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Munoita ndidade nemi. Munoita ndidade. Munoita ndidade MaNdau. Munoita ndidade nemi. Makandipfekedza bhachi reumambo mukandikadza pacheya. Yamchape mukati ambai zvakanaka. Mutape asi musazokangana kwamakabva kanyi. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Tiri kuti Mbira nyaya dzacho. Kingive MaNdau ndi munhu wacho. Kwedu kuchaura toti kupuya. Kuchamba tinoti kutamuka. Wone kusana kwe mtauro. Vana vekanyi ndau yakuzokupuyirai. Kuti pamakandika dzapaya. Ekuno kutoropa vari kuona moto. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Wana zvatino dzaFerah. Tinosimbiswa ne MaNdau kwatinobva. Ndivo vanoziva kwatinobva dzaFerah. Topikwa ne MaNdau kwatinobva. Mastermind production.